nemuchidimbu ngato dza chichakaitika takanda enda kuchechi saka ndaenda kuchechi ndakazona munhu wouya kuma 12 achiti ndaona dzimba dzichitswa pakati po dzimba dzenyino mudzomuninyi nayo nyipano dzimba dzatswa ipa ndakabva ndadzika ibva ndauya ndakumba kunoku ndauya kumba kunoku ndakaona dzimba dzatswa asi ndakanda mbotaudzana nomukoma naenda ndataudzana nayo akanditi iwewe uriwo MDC saka zvuriwo MDC uchaona uchazviona saka mukomana uyu ndataudzana naye kudaro handina kukwanisa kumupindura ndabva ndakabva ndangouya hangu kunokumba kuno ndichiti ndakambopisiwa dzimba 2013 saka ndakafungidzira kuti Forbes Karonga nakapitawo kazingizi nomukomana iye ndiwakapisa dzimba dzangu so vanhu vakambopisa iyo ndakaona 2013 dzimba dzatsva vachitiza saka ndakafungidzira kuti ndiwo kana muchiti mukomana wayo muri kuredza kuti kudi munyatsotsetsenurai kuti ndiani anonzi Kaini Mhembere achiita nezvei anosapota musangano wezano pf naForbes Karonga anosapota musangano wezano pf nakapitawo kazingisi saka pari zvino izvi muchibva pano muri kuita sei nekuti tiri kuona kuti hapasina chokubata tichibva pano ndakutongoenda nguti ndiutsvaga vanokwanisa kundibatsira kundichengeta muHarare kuti pana hapachagarika handina kana chokubata pano.